Tumbona sekuru saka madhezi da they are very numbered zvavo. Next week toda kurova pasi. Saka tangoti ngoya kuti tione kuti vari sei muzuva ranhasi tichidarikira hedu kuinda kwatinoda kuinda. Tondiona kuti vari sei. Zvongoona kuti vari sei but otherwise sekuru vanenge vakapora. Tingoti vada kungotanga vapedza nawo chete zvekuti urivhani. Baby change this. Akarifo kandi babari varavo mai varavo mseravo rini ndo mandoro ndakatoenda kabatoro ndiyo ndakabatoro kufanira babariva Sempananga kutika kutenga marefu ndumamira echisadza iko zvinogambotanya angola chibhaketi chiremba vati toda kumurumura kuinjection iyenye yakabva nayo kune imwe nevanoda kuzomushandisa nemali saka vati mutenge nhasi nemumwe makatiwana shoti akuratidza chilaiti chacho Kuramba zvinhu Kule. Sasa tunaona Anzineswa pashi vhinika mushanisi inoita zvinocheka solaiswa pamvura kuisa nezvinoti yekufana chichizola chacho kunitana
vanhu vakafara zvikwazi ukuwo ndokwatati ndazoiwana vhidhiyo yekugokwe takavhara zvinhu izvi tichimbumbura zvemutsva ndivode tarabata shaka vanhu vakaisiya mombe yose yakatibaya vanhu kunzi hai takangotarira ndikagomuwa wangotomira ndikazoaikoni makeke yanga arikosha kana kurirya banana asati atoshaita Shut it, doesn't matter.